Tinokukwazisai nemufaro wakanyanyisa. Ini ndoitwa Apostle Dr. Wilbert Mutoko, wandigere naye ndi Apostle Phyllis Mutoko mudzimai wangu. Tine nyaya tinayo pane doti kurukure. Kwazisai vateereri. Makadi henyu tinofara chikuru kuve nemi panguva ino tichitaura zvinhu zvinokosha muupenyu. Hakusi kuti tinenge tichiziva asi kuti tinoda kubatsirana sevanhu vari kurarama panyika imwe chete kuti mangwana mutibatsirewo. Chokwadi chakanaka ichocho, hakuna anoziva zvose. Nyaya yatinoda kuti kurukure nhasi uno inyaya yekuti akakosha ndiani, mwana mukomana kana kuti mwana musikana. Now, chaitika ndechekuti nyaya iyi inyaya yatatagara chida kukurukura tichirekodha kuti titaurewo pamwe chete nemi, asi manje yanga ichitora time kuti tiitaure. Zvino pane chazoitika nhasi uno. Pane mumwe murume wandasangana naye. Tiri kukurukura paya paataura nyaya yekuenda kuholiday kunoona mhuri yake. Ndipo paanditi munoziva zvaigoneka kuti mhuri yangu itouya kuno, but mwana wangu mukomana haana passport. Saka kuti mukomana agozogerega kuuya kuno kukoya musikana chete hazviite, munongoziva madiro atinoita mwana mukomana. Handina kukwanisa kuzvigamuchira nekunyarara. Ndangowanika ndavhura muromo ndikati aiwa munofanira kuda vana venyu zvakafanana vese. Baba vayo vazongoti no zvinowanika chichi. Saka ndati aiwa rega timboizeya nyaya iyi. Chii chinotidariso kuti paite mumwe mwana anonzi ari nani kudarika mumwe. Nekuti ini nemudzimai wangu tinotenda kuti mwana chenga ose manhanga hakuna risina mhodzi. Mwana mukomana akakosha, mwana musikana akakosha. Chero pavana vedu vatinavo tinogara tichivataurira zuva nezuva kuti hakuna mwana anonzi ari nani. Mese muri vana vedu tinokukoshesai mese. Kuenda kuchikoro mese munoenda kuchikoro zvakafanana. Zvese zvatinoda kuti tikubatsirei toda kubatsirai zvakafanana. Inyaya yekushara vana iyi kuti uyu mukomana haana basa kana kuti uyu musikana haana basa inobva kupi, Coach Princess? Iyi inyaya inonyanyonetsa kunyanya kunyika yedu yeZimbabwe. Mwana wemusikana anoonekwa sekuti haana chinhu chaanobatsira muupenyu. Vanomutora sekuti ari kuenda kune rumwe rudzi, haasiriwe mufamily iyoyo. Saka kana achinge akura anozongoenda kumusha kwemurume wake. Asi takatarisa maitiro anoita vana vakomana kana vana vasikana, zvinoingoenderana nekuti mwana wacho mwana werudzi. Unoona mwana musikana achichengeta achibatsira vabereki vake. Unoonawo mwana mukomanawo achibatsira achichengeta vabereki vake, achiita zvakanaka, achisimudzira mhuri yake. Asi vazhinji vanongofunga kuti mwana musikana kana kumuendesa kuchikoro kupedza nguva. Nekuti ukamuendesa kuchikoro uri kutoeducaterawo kumuendesera kuchikoro kuti anobatsira zvake rumwe rudzi, nekuti rwako rucharamba rungori pasi. Asi hazvina kudaro. Mwana anofanira kungodiwa semwana. Mwana mukomana kana mwana musikana vese vana. Kana ukavabata zvakaenzana, hauzive kuti mangwana achakuitira zvakanaka ndeupi kana kuti achakuchengeta ndeupi. Ivo vakomana ivo vanogona kutoroora obva atongoendera otogara nemukadzi wake asingatombokuzive kana kuti uri ani kana kuti uri kuitei, asina kana nebasa neupenyu hwako. Ndiye mwana waanenge wakapiwa akadaro ari mukomana. Zviya zvokunzi kwai anosimudzira rudzi kumba kwako, unotogara muchimba chiri kudonha chisingatombotarisike, usina kana chekudya, asi mwana mukomana aripo. Kugoitawo vana vasikana vekutiwo akaroorwa haumuoni. Haasina kana basa nevabereki kwaariko ndiko kwaatongowe. Pamwe nevabereki wachonawo wemurume wacho anenge asinawo futi basa nawo. Akatongozvarwa akadaro. Kune vamwe vanhu amenoti nechishona tingati kudi munhu ari selfish, anongozvifunga iye ane undini. Anoda kungodya zvakanaka, kupfeka zvakanaka, kugara zvakanaka, achiita zvaanoda zvakanaka chete, asinawo basa nekuzombofunga kuti ko vamwe kumusha uku vari sei. Ko vamwe nhasi vadyei. Ko vamwe nhasi vapfekei. Hatiti mazuva ese munhu ngaagara akabata kuti ndabva ndazodai, asi rimwe zuva orangarira kuti kune kwandakabva. Saka ndinongoda kuti vakomana kana vasikana vese vana vanofanira kudiwa zvakafanana. Ende mataura zvakanaka mama, nekuti munoona nyaya iyi zvainoita ngatisiyanei. Munoona tsika dzedu dzakanaka asi kune dzimwe dzisina kunaka dzatinofanirwa kurasa, tishanduke tifambe nenguva.
mwanasikana ari kuenda kuchikoro, ari kudzidza achishanda nesimba. Vamwe vacho vasikana vanotopasa kudarika vakomana. Zviri kutaurwa naCoach Princess kuti pamwe pacho unotoona mwana musikana akura paya ndiye autochengeta vabereki. Mukomana uya wamaiti vana vakomana ndiwo chaiwo chaiwo, pamwe mune vakomana vatatu, pamwe mune vakomana vana, hamene kuti mune vakomana vangani, pamwe unoona mumwe chete kana vairi vachakurangarirai. Mugozoona kuti kuwasikana kuchaito wairi kana mumwe chete achakurangarirai. Zvino kana manga makasarudza muchiti iwa hauna basa, ndoziva pane imwe shamwari yangu ka kumba kwavo kwawakakurira, mai wavo vaiti mwana mukomana haana basa, kana akafa havanga vasina basa nazvo, asi vaiti mwana musikana ndiye munhu, nekuti mwana musikana ndinodya pfuma. Asi mukazozvitarisa nhasi uno, mai veshamwari yangu iwavo nhasi unoyu vari kuchengetwa nevana vavo vakomana. Ko vana vavo vasikana vakaendepiko vavaiti tinodya pfuma? Ende sezvo zvinobva zvazoita hamene zvinombofamba sei, vana vacho vasikana ivo vaunenge uchidada navo kuti vachabva vaunza pfuma, pamwe hapana kana mumwe chete anoroorwa ipapo. Ngatikoshesei vana vedu vese, vana vese vakakosha. Ndapota hangu ngazvisavepo kuti unonzi uyu ndiye mwana chaiye nekuti musikana, uyu ndiye mwana chaiye nekuti mukomana. Tikadaro taparadza uye tavenganisa vana vedu, uye ramangwana redu harizove rakanaka. Munoona haisi nyaya yemari cheteka, haisi nyaya yekuti vana wako vagokupa mari bedzi. Chero ukanga utori nemari, paunenge wakura paya unoda kupota uchishanyirwa, unoda kuti uzukuruke kutamba natwo, unoda kupota uchitaurawo nyaya nevana vako, vachimbokufonerawo muri sei ukarwara uchitarirwa mari haikuchengete pazvose. Ngatidzidzei kuda vana vedu, tivade zvakafanana. Mwari akuitirai zvakanaka. Mune mashoko ekupedzisira eCoach Princess? Tinongoti kudai Mwari atibatsira takwanisa kugara nevana nekuvada zvakafanana. Mwana mukomana kana mwana musikana vadiwe zvakafanana, nekuti mumwe auri kusiya uyu pamwe ndiye achatokuchengeta, pamwe ndiye anotokunzwisisa. Nekushayiwa kwake hazvine vanhu vanobatsira vabereki kana kuti vanobatsira hama havasi kuti ndo vanenge vachiwana. Munhu akazvipira kupanana nevamwe zvaainazvo zvishoma izvozvo, asi kune vamwe vanenge vaine zvizhinji asi asingadi kana kupa diki diki zvako kune mumwe munhu. Tinotenda zvikuru. Nguva yedu ndoyaita majerasi. Tatenda vateereri, Mwari akukomborerei.